Iwe mfana unofana kuita gentleman. Kubata uruoko rwemunhu ari kusimuka kuratidzawo kuti uri wakabva kuvanhu. Kumasowo hazvibvumidzwe munhu waMwari. Zvokutobatwa neuyu. Notenda. I love it. I love it. Makadi. Tiripo makadiwo munhu waMwari. Kusei musodoti ndizive kuti munhu uri kumasowo. Inhamo. Saka ndauya baba. Saka iwivhi rakati wigi. Iwigi. Manyatsotsvaga wigi mukati kana ndasvika handidi dhuku jena ndoda kungonosvika. Zvino ini ndiri kunzwa kuda kuti makadiko madzimai nemutsa. Tiripo makadiwo munhu waMwari. Handione paine chinotyisa kuuya kuzobatsirwa kumachechi ano amunoti echirungu aya. Kunze kwokuti kana muchinge mamirawo pakrawaka motanga kuti shora. Isu tiri vamunhu vamwe chete nai tinoshora mamwe machechi here isu. Maita zvakanaka. Maita sarudzo yakanaka madzimai yekuuya pakrawa yekwaFreddy. Inhamo baba saka ndauya. Zvino madzimai ndiri kuoneswa dambudziko nderekuti murume ndiye washupa. Haripi murume? Madzibaba vari kupi? Handitozivi kuti varipi, vakangobuda bva vangoenda, saka ndatouyawo kuzobatsirwa. Kumba kwacho hakuchagariki munhu waMwari, ndega ndega zviri kurema. Magona mapfugama zvenyu, asi ndichakurerutsirai kuno tinoti simukai zvenyu. Mutaure neni makasimuka. Simukai henyu madzimai. Ndikubatsirei. Iwe mfana unofana kuita gentleman. Kubata uruoko rwemunhu ari kusimuka kuratidzawo kuti uri wakabva kuvanhu. Kumasowo hazvibvumidzwe munhu waMwari. Zvokutobatwa neuyu. Notenda. I love it. I love it. Aiwa, tinenge taakuda kuita kunge taakutyora miko nemurawo yevamwe. Saka regai tivabatsire zvakavasunungukira nai. Tivabatsire. Madzimai, chiri kuita kuti murume wenyu abva, imi ndimi makabata zambuko renyu. Saka ndiri kunzi ini munofanira kuti muno zvisunungura. Asi kusunungura kwamunoita ndekwekuti ndoda kuti muchibva pano imi muri maimuprofita kani? Ichokwadi ndiri muprofita. Maimuprofita. Ndoda kuti muchibva pano muenda kukrawa kwenyu. Kune mabhodhoro andiri kuoneswa emayonnaise kana kuti esalad ayo akavharwa-vharwayo. Minamato yeiyo. Minamato munhu waMwari. Kuna ana baba anoita gumbo panze. Ndiye ndichichengetedza dzimba dzevatendi kuti vasapoyepewe mudzimba vana baba. Ndakadzidziswa nemudzimu unoera. Zvino isu hatisi kuda kushora izwi. Nekuti izwi rinotaura pamuri ndo izwi randiri kuteerera. Nokuti ndaoneswa ini kuti pakrawo penyu muri kuita minamato yakadaro. Asi minamato iyi muri kuti madzimai kana murume achiita gumbo panze, momupa jira ramunomupa motenda unoshandisa jira iri rekupukuta bonde. Mouya nejira iroro, nokuti ndatanga kuteerera ndikanzwa tuvana turi kuchema twakavharirwa mumabhodhoro pakrawa yenyapo. Zvino izwi iroro ndo riri kuti minamato iyi kuno kumasowe hatidi minamato yakadaro yekuisa urume pakrawa. Minamato iyoyo nderima. Batsirewo baba.
izwi racho ramuri kuti rakakuudzai ndo riri kuti aiwa handisirini. Hina nditaure ndichidaro. Ari kurohwa neshamu nokuti wakakanganisira mudzimu inoera. Saka taita kuti murume wake aende. Ishamu iri kumurova kuti abve paminamato yekumadokera. Ndizvo zvataura Jehovha. Madzimai, muchibva pano musagara henyu pasi apa. Ndoda kuti pamunobuda muchidai munange kukirawa izvozvi, nokuti kune tuvana turi kuchema kukirawa kani. Turi kuchema tikatatiziye kuti takavharirwa mumabhodhoro nei. Nekuda kwekuti machira muri kushandisa, machira ari kushandiswa pabonde. Minamato yakadaro yarambwa nedenga. Zvanzi mukanorasa nekunotsupunura zvimachira zviri mumabhodhoro imomo, ndaona murume wenyu wadzoka mushure memazuva 3. Aiwa, ndinotenda munhu waMwari maita henyu. Endai munodaro madzimai. Imi varume wamudzorewo zipimi. Izvozvi unogona kuene tuvana turi kukirawa. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa kuSPIRITUAL Spectacles Night kubva nenguva dza9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday, 29 August 2025, tina Prophet T Freddy by Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.